vagari vemukadoma tazozviona kuti maartist enyu munomaziva hameno kuti chii changa chiitika changa chichileka kuti musapote vanhu venyu asi muchivaziva. Chasara kukupai ngoma but this week rese handina ngoma randichabuditsa, ngoma dzichatanga kuya next week. But chandiroda kukurudzira ndechekuti ngatirege kuvhunduka kunyanya kana pasendwa chinhu chakashata, then next week tichatanga kurudunura ndandi. Inde pane chiprogram, garai makasubscribe kuYouTube channel yedu, neFacebook yedu, TikTok, garai muriko muchaona mahwana ada kutangidza ikoko. Toda kuya nerimwe pattern rakaipa ranga risati ramboitwa mukadoma ndora toda kuya naro. Ndisingakanganwe kutenda Mr. Scott Sakupwanya vakasimbisa ghetto redu reKadoma nekupa rimwe ghetto youth motikari. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Wagwan people, wagwan family, makadi muri Zimbabwe. Kadoma yauya zvekare, the Spanner Podcast, the biggest podcast in Kadoma. Aiwa tiri kufara nhasi sezvamurungoona tiri happy tine zvinhu zvakawanda zviri kuitika kubva tatanga basa rekuda kusimudzira ghetto redu nemusic kuti maartist edu aende kumberi. Tine maresults akawanda atiri kusangana nawo. Aiwa ndiri happy. Vagari vemukadoma tazozviona kuti maartist enyu munomaziva hameno kuti chii changa chiitika changa chichileka kuti musapote vanhu venyu asi muchivaziva. Aiwa ndiri happy. Kubva Monday, Tuesday, Wednesday tine maresults akanaka. Ndisingakanganwe kutenda Mr. Scott Sakupwanya vakasimbisa ghetto redu reKadoma nekupa rimwe ghetto youth motikari. Haiwa tiri kufara. Sija Matsotsi akaitirwa zvakanaka nekuda kwesong yaangaimbira vaScott Sakupwanya patimu yavo inonzi Scotland ndokubva aropafadzwa zvake nemotikari. Takutoverengawo kuti mughetto redu reKadoma tarangarirwawo nemaposta tiri kupostawo pachannel pedu. Tiri kuona kuti vanhu vari kuona kuti aiwa mahwana atanga. But chandiroda kukurudzira ndechekuti ngatirege kuvhunduka kunyanya kana pasendwa chinhu chakashata. Sezvamakaita pane imwe post yandakaposta nezuro, handidangu kutaura nezita, asi ndakaposta imwe post vanhu vakatanga kufonera muridzi wacho vachitora mascreenshot ichitwa sei zvichinzi manya pakati unoona wadhererwa wadii. Hakusi kudherera, istrategy yekumaketa zvinhu yatakashandisa pai. Tichida kuona kuti muri kurangarira here maghetto youth enyu, but takazviona kuti aiwa maghetto youth muri kumaziva. Chasara kukupai ngoma but this week rese handina ngoma randichabuditsa, ngoma dzichatanga kuya next week. This week tiri kumboita kuti mujaire maartist enyu akawandisa, saka ese hatigone kumaposta ne1 day tikavaona 1 day. Tinopanana mukana kuti nhasi tikamboposta nhingi nanhingi mangwana topostawo nhingi nanhingi, then next week tichatanga kurudunura ndandi. Inde pane chiprogram, garai makasubscribe kuYouTube channel yedu, neFacebook yedu, TikTok, garai muriko muchaona mahwana ada kutangidza ikoko. Toda kuya nerimwe pattern rakaipa ranga risati ramboitwa mukadoma ndora toda kuya naro. Mahwana ayo. Aiwa ndinotenda support yenyu, rambai muinayo. Love you all Kadoma to the fullest. Bye bye.